chamisa chisa. Yesu. Tendai chamisa wataka kuwana. Tendai chamisa. Wanga she. Takandi oto. Takandi oto. Banya mai tendai chamisa. Wanga kuwana she. Waiwe tendai chamisa. Wanga kuwana she. Kuzaka tendai chamisa. Kuruwayo tendai chamisa. Chisa chamisa chisa. Yabone chimchakanaka president chamisa. Vanhu vezalipefu muri pano inda mozamunanga kuti kwaina jobs kala rumpurwa womunhu.